Mastercard. What I know kupedza vanhu mastress aimufela Tatman wagwan TVT timu rangu rekabhana botai mtaratike inana madhomo handina nere muromo kwatakabva nayo kure nhamo ndikafunga ndakaenda musodzi pandakabva kwaiwa nenjodzi ndakamira natenzi mupfudzi ndiri ndega waikavotsi ndikafunga ndakaenda musodzi pandakabva kwaiwa nenjodzi ndakamira natenzi mupfudzi ndiri ndega waikavotsi ndikafunga pandakatanga zvinhu zvese zvanga zvakasunga kumangoma taitsenga-tsenga levo rangu vamwe vachiwenga hanzi zvipi ari kupenga semurume ndakangoshinga chandaida kuponda nhamo ndichikwidzo futi makomo ndikafunga ndakaenda musodzi pandakabva kwaiwa nenjodzi ndakamira natenzi mupfudzi ndiri ndega waikavotsi ndikafunga ndakaenda musodzi pandakabva kwaiwa nenjodzi ndakamira natenzi mupfudzi ndiri ndega waikavotsi nzira dzacho dzaiwa nenjodzi ndiri waisina mufudzi zvaingonza mena akapona pasina chandaigona ipapo ndichiri mwana mudza wangu hashimukoma